Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Karala panze ndisingakwanise kana kuita chinhu akwira bhazi aenda mukomo wacho ndobva auya anonzi baba mukuru basa ama ndobva vauya vakati ko ndaona babeti parodhi apa ari kuendei ndikati vari kudzokera basa makadai ndikati zvinhu zvokuti zvakanyanya kundirwadza futi madzibaba evauya ndibvaona situation vakati nezvamuri zvinhu ndikunamatire hazvikwanisike inini hangu motobheki yangu haina fuel ndipe dhora tiende kwamadzibaba Brian vandavapa dhora bvaisa fuel ndobva wanditakura nemotobheki vatenda kwamadzibaba Brian vasvika ndobva ndashandirwa vandabviswawo chandakatobviswawo vandadzokera kumba saka ndakanyanya ndakaita 1 week ndirwara zvakanyanya vanhu vachizondiona ndaitobatsirwa nevanhuwo wandinamata nawo vachisiya ndibikira mahewu dzimwe dzenguva wambuya petuwo ndibikirawo poriji nechini sadzo zvinhu zvakanyanya kundirwadza kuti saka inini ndiri kuendepi uye chandiri kushingirira chimwe mwana asina kana basa neni ndobva ndati ngendimboshingirira vana but nenyaya yesicho kuti unoda kutengesa kuti ndiwane vana vachina vaone chikafu vawane sipo vana vangu vese vari 3 havakwanisi kutaura kana toilet ndakagara kwacho ndosvika podya muri usina mafuta hazvibude ndonda ndonohodha ndotengesa ndibandi kunyanya kuona kuti vana vangu kana vakambera akabuda panze kuti azodzokera mba hakwanisi tombo ndavaisa mukicheni amanheto tada kuenda unorara babe nditakure kana mwana 1 havaibvuma ndaivatuta vese vari 3 iye aripo kuenda kunorara zvake kana usipesenda kuti chese changu chaakurwadza chakwanisa kana kusumudza kana mwana kana bhaketi remvura chero chero kona kufamba pane makati ndipesenda ndakutofemerwa ngemunhani asima vandati arige nditsvage munhu ndase anondibatsira since hangu handina mari but ndige nditsvage munhu anondibatsira ndatsvaga munhu anondibatsira ivo vanhu nomadhizai futi vanga vari kuchegutu munhu yandibatsira ivo havana kukwanisa kuwana nguva yekuti vamubvunze kuti uri kupiwa mari kana kuti ini vanibvunza kuti musikana muri kumupa mari havanga vasina basa nazvo munhu endamupa $50 ndinofanira ndagara naye 8 months pa8 months akazosiyawo zvake akuendawo hake kunoroorwa pa8 months anombobvirawo ziva kuti ndiri kumupa mari uye ndiri kudye pavauya kuchegudo kuna kuya ne$20 pa$20 pamunhu pane mari yechikafu ndipo pane mari yavo yekudzokesa haina chayaikwana but vaingosvika ingona chikafu chiri mumba ndasingazvitsvage zvangawanda wanda oita 2 days 3 days oita seodzokera but tanga tisingawirirani nezvikonzero kuti aitobva kuchegudo akatotengera kana girlfriend hembe dzosvika dzoiswa mumba ko hembe nemaamburera ndezveyani zvonzi ndezvemuzukuru muzukuru endomuona zvinoita mwari ndamuona vanambunza asi unombozwa kuti vakauya ndozoona girlfriend reye akatopfeka hembe dziye neamburera yeye vakatomukera futi nemotobheki zvinhu zvakanyanya kundirwadza kuti ndakabva ndabatwa BP saka ndobva ndagara pesa manini musikana ndichitsvaga vashandi vamwe vachienda vamwe vachiuya vamwe vachitopopota ndikatsvaga chikuru pane mumwe chikuru ndingamutsvaga haite uzodidi iwo ndo vaitopopota vandazotsvaga mumwe uyo ndakatsvagawo murume wake akafa munguva yecovid iya ndopa akafa ane vana vake 4 nonzi maimostage ndibva tatogara zvakanaka chitowirirana chitomupa pei yake ndichidini ndakatoona kana hembe dzevana chitomupa bhozi munhu aitotambudzikawo chitomupa pei yake chitowirirana muchemusha
saka inini ndiri musi ndakabata foni yabapeti noti mune mameseji amaimo but vanhu vakuita sei vari kudanana kuti ndikwanise kuvabvunza ndokwanisa kuvabvunza kana tongozoti ini foni yenyu bva ndasangiita sei handichibati ndichokwadi kana ikatoringa handeitomboidera kana kuita sei ndobva ndudza munomo kuti iwo foni yangu ramba kubata kureva kuti iwo yako une zvauri kuita saka ingawani maimostage foni yangu vanobata wani kari koimi mufanidza namaimostage pakudii hatanga kutongopopotedzana pepeno zvapera but ndinofunga takaita gore rese ndichigara mangu kunyazi but hata handikatorambana kudhara nemurume wangu ndochokwadi ndichingogara ndingotiwo ndikugarira chi vana ndobva ndazoti ndaenda kwandakaendaona ndobva ndazondati bapeti kwandaendobva ndaitovanyepera ndaida kunyatsonzwa pfungwa dzauti dziri pa ndakati ndine kwandaenda kumaprofita uko pananzimi mudana namaimostage muda kuberekerwa mwana asina kuremara tukanzi inini maimostage ndaivada ndakavakonza vakandiramba ndikati asi muri kuvada henyu zvakanzi ndikati alright ndobva ndanyarara maimostage yazorero sezvinebosi vanenge vachiti 6 o'clock vanenge vachipedza basa vachienda kumba but vaiti vakapedza kubika nguva ichiripo tombotandara kuma 8 obva kuti baba peti ndiperekedziwe perekedzana voenda zwandi wozodzoka ndarara saka zvinhu zvokuti zvaindirwadza kuti handikwanise kurara nemunhu akadaro handizivi zvaanga achiita nawo ndobva ndati aiwa nini hangu rege ndiite sei ndifuge rangu mumbese rangu ndega ndorara saka so rimwe zuva mvura ndobva yanaya maimostage yabva kundika kuenda kumba ndati nai maimo imi makaona munhu anokurorai munoroorwa here zvikanzi ndingamuwane munhu anochengetera vana vangu 4 ndakati munogona kumuwana zvikanzi kuti kudaro nhai ndakati zvikanzi ndakati ko baba apeti zvikanzi baba apeti vakambondikonza zuva rimwe zuva so ravakandiperekedza ndikavaramba ndaitotya iwewe ndikati asi uri kuvada hako zvikanzi ndikati dananai zvenyu saka iwo nepfungwa dzavo vese dzakadhakwa murume nemukadzi wafunzwa pamwe kutaura kwandiri kuita uku ndikutotaura nemwoyo ndisingatozivi kuti ndine zvandinoda kutovheta vanhu ndanongoti dananai zvenyu ndatoti dananai zvenyu apa ndacho vakapindura aiwa vakutogara aiwa muchato vakutotsva nyange ndiripo maimo vaiva totyora chibage wagochera wodya kutotandara vote baba peti ndiperekedze instead hana kana wandera akambonzwa kuti mai peti ndiperekedze baba peti ndiperekedze voenda vanhu vachiti nai mai peti zviri kuitika hamusi kuzviona here kuti handakana basa ndaiti zvaitonge zvisiri kundirwadza but zviita sei zvichindirwadza handazomudza ndakati maimo since henyu muchidanana nababa peti since vana vangu muchivabata zvakanaka nyimo henyu muramba henyu kudanana henyu nababa peti venyu kana muchiroora nanga muita sei hameno but penyu ita sei zvangu ndichikupai vaiti kudanana nababa peti vapeyawo nyiita sei ndichivapa zvinhu zvanga zvakaoma nekuti ndaifunga kuti vana naura ndovasiya ndichienda kupi uye ndovasiya nani deme yangu nababa vangu vari vapenda kuda kuti ndotsvaga munhu vana vangu vari papapi pana vabereki vangu ndobva iye manje vakunyatso kuchidanana anga asisina basa nevana vanouya kusvika kana kuvasisatombagesi kana kuvachinja kusvika pakusvuka vasingachinjwi ane basa nemurume ndobva azonzi arwara aita maronda ndiani manje iye mukadzi akaita maronda secret party aita maronda ndokuchigaya kuti inini hangu ikabheta ndibve ndichiri mupenyu ndovandaenda kuteswa nandonikwa ndiri right ndati nini baba apeti zvepana handichatodi bheta hangu ndiite sei ndibve nini vana ndakutsvaga mumwe munhu anochengeta imi maita henyu zverudo rwenyu nani namaimostage zvikanzi inini ndaida kuita zvechipare ndakati aini zvechipare handichikwanisi nekuti ipapo pavaitoshanda ndaiti ndakatenga kana mafuta kana grosari anga risingagare ko mafuta atopera kare nonzwa munoita kuti ndazokamurirawo maimo saka ini ndochengeta dzimba mbiri panguva ina ndisingatorani ndosvika kwese kudandoko ndichiita zvemasaundi ndichidzoka ndichididi ndichichengeta ivo chivavara kuti ivo vararame vana vangu vadyi vachiguta but munhu anotozvidzwa kuti ndakamurirawo maimo ndakupinda mumba nesoro kuti mumba muno mune munhu akurara kana ndisipo nebaba apeti maimo hausi kurara kunoku vasi vanhu vanonyepa nemakuhwa chichi kachizondirwadza kuti ndakana kuti murume wangu futi angonondiurayisa kuti maimo waendaini ndakavabvunza vaitaura zvese havaindivanza because vaifunga kuti sezvo imi makanditi chi dananai saka munhu kuti akaita sei akasununguka but zvaindirwadza mwoyo mangu maimo waitaura zvese nhasi ndikutorara kumba kwenyu mvura yandivharira pamwe waingonyepa kuti mvura pesi pesi rakatotaura chokwadi ndatini ndasiya mwari kuchengeta vana izvozvizvo anoenda ake kumba achidzokera ivo vane musha wanga ine musha unonzi kwaMashiri ndoko vanenge vachigara havo manheru vanenge vachirarawo kupi kumba ikoko mwana vandazoenda kumba ndatenga kuenda muna November ndichivapa shereni vandashenza hama dzavo ndikati nangu ndakundika nekuti murume wangu munhu wekuti anga aine pfungwa dzekuti inherera
haana kwaanoenda kuno kuti aiziva situation yekumba kwedu saka ingoti hapana kwaanoenda nekuti inherera kana anoti inini hangu handisi mwana mudiki zvanditombogona kuti vachengeta ivo nevana vavo ndega ndikwanise ndinotokwanisa kutozvimira ndichitovavarira ita sei chivachengeta zvishoma izvo zvandawana ndinoitokwanisa kuita sei kuvachengeta ndobva ndasiya vandopa chere niye ndobva varamba ndobva ndadzokera kuHarare vatanga kugara ndega ivo ndakatombogara nguva ivo vasingatozvizivi ndikugara ndega ndobva vazozviziva bva vandisira mameseji ekutondishaudha handakana wedzera ndakavapindura voisa futi imwe yekuHarare kugara wega yekuita zvezvikomba yekuzodini kuva ndakana wedhera ndakapindura ndakabva nyarara ndine vamwe bankuru mukoma wandaiudza zvese zvaitika ndovaingoti nyararai bhozi nyangwe ndichiriko kwasa ndavaramba zvese zvaitika ndaita sei ndaivaudza pamwe ndakatomborara kumba kwabankuru usiku tanesana voenda kugirlfriend vanhu vaina chaindwa nekuti vamwe vachona vaitodano vamwe vakafa vamwe vakutorwara saka nini vanati inini hangu handingazvikwanisi chipari chacho handikwanisa kuti papa tombondiudza kuti mafuta apera ndiri kusamwe ndoita plani kuti mudye murone mafuta vodoita vakadzi 2 handizvikwanisi ndokusiya kwandakaita but kusiya ndakasiya but mwoyo wangu wairwadza kuti ndakambosvika pakodzwa nebaba peti madi kuti henyu mimi murorana henyu namai mostage venyu inini mondisiya ndiri panapa ndichichengeta vana vangu ndiri pano vakati pano apa itwe izvozvo kana handisisina kana option handinokwanisa kuita ndobva ndasiyana nazvo even kana ipapa hatina kana communication asi ivo vakanzwa nyaya dzemakuhwa nesameseji vachindishaudha mameseji anditorinawo mufoni handikwanise kuvapindura ndobva ndangonyara ndosiyana nazvo zvakadaro nesameseji akawanda ndoudza mukoma wavo ndivandinoudza saka so ivo havana kana 1 day rakambobvisa mari kuti panofunga 2 years dzakwana ndichitsvaga vanhu vanenge vachichengeta vana havana kana 1 day rakabvisa kana $1 kuti vari kubatsira sefi yekuachira vana vanonguvesa vanozviitira vanoti havabvume kutenga vanoti vana ivo havana profit havakwanisi ndofunga muna December kutanga kwaDecember ndakatomboisa mimi ndabapeti nini handina mari zvinhu zvakandiomera zvinhu zvandotengesa iko nezvinoita buying and selling pamwe nditogona kunyura ndibatsire kuti nditenge 2 kg yesefi mupe vana vavo achiro vakati handikwanisi ndonataura nemukoma wavo unova ndiwo sabhuku pari zvinezvo kati bankuru ndozvinotaurwa nemunyin'ina wenyu ndodiwo vana ndevake ndodii ndosvika kupi vandisi kuti vana vangu handichengeti but kana ndakundikawo ndati vana ndochengeta kana ndakundikawo ndofana kundibatsirawo ndobva vataura naye ndobva vatenga sefe but sefe yokuti yakavarwadza asi mari vangatori nayo mari yavangatotora chimbadzo yekuti vakwanise kushanda fodya $100 wakaomerwa nobvisa $4 kuti vatenge sefe mari iyo yakavarwadza kusvika pakuvenga mukoma wavo ndaenda ikoko ndakaenda musi wa21 koko ndakazosvika musi wa22 ndikarara kuhanzvadzi yangu vakandiudza kuti inini ndichiri mupenyu asati ndafa wakaramba uchiti zvinenge zvichidiwa pavana unoudza baba asama ndo vachasorova dambudziko racho bankuru vakwe vavo inini handisorove tikati izvo uri kuzoti iwo uri mupenyu kaukuzomirire chikuudzwa kuti chakati chapera kuti musikana basa baba peti sefa hamusisi nonzi haitoitai plan otombonyepa kuti foni yavo haisi kuita onzi haitoitai plan kana kusvika yaita saka ipapa pamai manje apo ndakabva ikoko musi wa23 December ndakabva ikoko hembe dzangu dzanga dzichiri kundoa ndasvika ndobva ndadzipisa dzimwe dzakina ndatora shoma ndo dzandatora dzichinji ndakadzipisa because munhu mumba mukuti manga muchirara mwe mukadzi handizivi kuti hembe dzanani pamwe anenge akadzigadzira anoti hamhino zvaanenge akaita mheno ikoko ndaudza ndikati mai mostage hembe dzangu mumba umu ndabvisa chisununguka henyu kunge muchiraramo makatowana varipo vanga varipo ko vaindiudza amai mostage havaindivanza aindivanza murume zvakanzi sori munhu waMwari ndomurume wakandipindura ndobvatosvabadza kuti ndosakura nemurume wamuchi mufodya kusvika nanhasi handitombotauri nawo asi mwedzi wokupedzisira iwoyo nawo wakazosiya vana vachiura netsvina ndautombovapa kana pei yavo iyo kana kutoireva havana varwara kudaro mbiri akaenda chinzi nindi ndakavagadzira ta ndautombovagadzira bhosi ngumwana asina nabasa naye ndichivagadzirirei oyo mai mostage varwara zvakunzi mimi ndima vakadzira asi hamuna henyu vakadzira handina ndichivagadzirirei iye murume wani asisina basa naye akutika ndeyakutorirai murume tanga tatorambana kudhara zvakaoma kuti munhu anokuudza kuti vana wakabereka havana profit uchirara naye gumbeze rimwe chete zvinhu zvakaoma izvozvo nge vana vachinonge ndakaita kuhura here kutonge ndakaita kutsvaga but vana ndevake handirombobvira ndakaita zvekutizira kana kutizira ndine mimba ndakatoita ndiri pamba pavo mati mimi pane vatatu mudzokore
akatomboda kuroora vamwe vakadzi vatatu vakasvika pakuramba nekuti vakazongodzwa situation yevanhu. Taurai papapo kuti zvaifamba sei. Mumwe wacho wokutanga ndakatombotaura naye pamameseji achitondituka achitodidi akati kuona murume wako akusiya pane zvinenge zvichiitika chichi ndokutori kumaraini ikoko area ikoko mubva azonzwa kunzi munhu ane mukadzi vana vake vakadai vakadai ndobva aenda ikoko akaenda ikoko iye machaizoita kuti kana azoramba aizotaura zviti zvaitika kupi kumashure da kuroora nhengi ndakazodaiwo nopota uchindifumura wechi3 waizoda kunyatsoroora waida kutizisa atomusisa basa inyaya yemeseji yakabuda yekukwaedza yekunetsana kwangu naiye nenyaya yevana hama dzake dzakati kwewo unozozvigona here hanzvadzi dzachina bhozi munhu wekutanga kutozikanwa pamba ndobva abva ikoko bva anonimira hwavambari achindishaudha mazuva rese munhu wekuti uye anga asina kudzikama but nekusadzikama ndagara ndozoti varume ndozvavari but iye aizondiratidza kuti ndozvandiri kutoita panguva iyoyo funga ane mumwe musikana wakambodana yekumaraini koko anonzi Rumbi vakadanana nofunga vachiri vasikana ndobva varamba naRumbi ndobva aroorwawo ivo ndobva vandiroorawo Rumbi achizodzoka kumusha wakamusisa murume wake egara naye kwaari ndobva watanga kudana nazvo achifunga kuti achiita seacharoora 2020 ipapo ndinoda kuroora Rumbi ye havakanetsa zvokunetsa zvezve kwete mucharo kuti aitobuda kana kumanheru ondoda kunitakura munhu nebhaiki oenda anodzika kuma 2-3 dzeusiku mari yacho asina anokuzoti amotobheka yangu yazenge yafa kana kuti oti mari munhu waina angada kundisira iko cash but mufoni yangu yabva yapera moto ndozonzwawo ni best friend yaRumbi ye ndaindonudza kuti baba petu vari vana Rumbi vazodai ada kuatengera mabhatiri efoni kunyanya inondwadza ndipo 2020 yena ndine nhumbu mwana kungasununguka mwana wangu muna August ngasununguka mwana wangu ndobva afa ine 3 weeks mwana wangu asati anesvondo afa vakutoshandisa foni yangu kutotaura mameseji naRumbi yesvika ndamaona zvizvototi saka munhu yada ndiite sei apa ndikufunga kuti ndafirwa ndofunga kuti vana vangu vakadai iye futi ane zvaari kutoita futi aishandisa foni yangu kuratidza kuti anga munhu yekuti anga asingandiresipeta achingoti uya hapana kwaanoenda inherera hana mai nababa hapana kwaanoenda uye nesituation nevana vake hapana kuenda se kwaanoenda saka soti nekuti nyangwe ipapa ndechingonzwawo zvangu nevanhu kuti akatengesa fodya ozoenda kunoroora ozodidi ozogara vese but hazvikwanisiki kuti iye agare ipapo osotanga kuchengeta vana vangu munhu wekuti agara akatomboaitira kare utsinye ndaona vangu havatotauri mungapetona kana mukicheni wangu asingapindi pandakamona ane mavanga akatsva tonga akatsva nemoto but mumba machena mukicheni mune moto haapindi kona ibapeti chironda chakakura chidaiso chemwana chabvepi asi kuziveni amai mowachina handisi kutombozona chironda chakakutooma ichi kutadza kuzviona saka mene kutongokumbira mhuri yeZimbabwe kuti ndodi kutobatsirwawo nemadvice because kuti ndivatore ndichigara nawo nokwanisa kuvatora ndichigara nawo but zvinozondiremera kuti pavanenge vachigara pacho anenge ari mawani panondiremera because ndakatomboedza kufamba kusocial welfare ndichida kuti vana vangu vakwanisike kana kuenda kuzvikoro ndakambonzwa kwese unonzi kumasvingo nezvikoro zviriko ndakafona vakati vanoda vana vakadai kusvikira ndasvika pakuneta ndikafonawo zvimwe zvikoro inzi kunotoda muina dhona anozotenga mapamba kudidi kusvikira ndobva ndasvika pakusiyana kuti bheta havo vangogara pamba pavo baba vavo vaine munhu anenge aita se achivachengeta zvinoda kuti kutsvaga munhu anonga achivachengeta kunyanya kuti ndinowana mari chezvandiwane mari but nini wachona ndatowe murwere handikwanisa kutakura zvinorema handikwanisa kufamba distance hombe papa kutotengesana kutongova vari kuti hapana handina mubatsiri kutongotirega izvo handichiri kukwanisa kufamba mbichana ndingoita kuti vana vangu vaite sei vararame vanozotambudzika kwana chinge ndoita sei ndafa zvinoti ndinowana tototambudzikawo zvoto zvinotombosvika nguva yangu ndichitotengesa kumusika unotengesa kuchitongesa ikoko nditombosvika nguva yekutoshaya mari but ndosvika nguva yekutodya muri usina mafuta nenyaya yekuti ndichivavara kuti mari yemunhu akuchengeta vana ite sei ikwane asi muna December pane umwe maiso kuUK unga ndakamboita program yemagumbezi chichi akafoma gurupu remadzimai ndobva wandifonera ngandi daughter long time ngandikutumira mari yekuti ukwanise kuchengeta vana ndobva wanditumira 130 vandinoitora kumukuru mari iyoyo handina kana dhorara ndakadya ndingade kunyepa ndakatofara zvinhu zvanga zvakandiomera ndobva ndaenda kumusha ndobva ndasiya ndabhadhara mari yemusikana webasa yaDecember naJanuary $100 $30 ndandatengera vana vangu hembe dzeChristmas ndandazodzera nekandanga ndinako kuatengerawo chikafu chokuti vadye chi paChristmas ndobva ndadzoka asi baba wachina ndakwanisa kuwadza because hatitokwanisi hatitotauri tese nyange kumba kwaineko kana kutomhoresana kwana
hazvinotonetsa hatitaure taxi andakwanisa kana kuti kuri kurara ndiwadza zvinhu zvakadai andautombovaudza munhu andakaudza musikana basa kuti mari iyi ndaiwana zvakadai regeni ngosiyana ngobhadhara mari yetu yemwedzi unowapera najanuary bcause january anenge akaita se akaoma tobona tosiyana todaro but iyo ndoshamsika kuti vanhu veaward vakaenda ikoko vakanovaona vakavapa $30 vavapa $30 vakapisa $10 vakapa musikana basa nzitenga mapamba evana 3 $10 ende mapamba evana anotodhura haiti $10 muye vanamufonera vana vari sezvo kanzi vapitawanipa $10 vatinitengera una mapamba nasvika kumashops mapamba vanokwana hakuna tikati pamari iyoyo ina handina mari kuno zvinhu zvakatondiomera mazona hakuna kana mari kuna chiri kufamba kumusika chitora mari yotenge sefi zvakandazati saka pavakaya vanhu vehawadha iwo ngoripe zvakandandisi muna ndambodzokera kumba ati right yatoti baba pete vana kukwanisa kuudza futi anochengeta noti vehawadhi vauya vakatoudzwa nambuya peti vehawadhi vaita sei vauya iwo zvokuti zvemari zvezvo vana tombozvitara even kana kuti nini kuti wandiudzawo vana tochitara enda handina hangu basawo nazvo pachandakangosanya kuti mari yochirega kuvadzosera chitenga sefi since wataona sefi yekuachisira vana ofunga pamwe ndo yaatotenga nhasi yayo ndi mari nanzi ndipa handisuzoti zvafamba sei matakambokusiyai nebhaiki muchirwara ndichienda kuchigaya katondipfuura akatokera negirlfriend rakachitoenda mukadzi naye musikana wena anonzi Musekiwa kugara kwaMujero kuchiwesheko vum nebhaiki akatsiga bhaketi rangu richibage ndichiita kufemeruka tobatsirwa nevamwe iye aripo kamunhu wekuti anga asina kana respect kwandi kana ndikatorwara sangoti anokubvunza kuti mamukasiya ndomaswera sei haiita izvozvo kana kutofunga kuti regai ndibika haiita izvozvo paundaitoshedza mwina wangu munhu akoti anga akura but vanotoziva kuti vazukuru vangu even nyange pandisipo vakatobika unotoyavo vazukuru vachikafu chavabika aidha nyange vadya ipapo zvangu handivashore vakura havo but vazukuru vavo vanoita sei vanovada vanotovaziva kuti vazukuru vangu vakadai iyewe anofamba opromisa anoendawo kwambuya ake anodyawo ikoko akadyawo iyeyo vane zvavasiya unoyavo pachii vazukuru vavo but ivo nemwoyo wavo kuti vave nebasa nevana havana ini pandakaenda ipapo handambodza kuti ndiri kuuya handira kusvika hangu kumbe ndetozoni ndakasvika ndongoona vari vese nemukadzi wo ndikati handina kana basa nazvo ndarira kwanzodza ndoenda kuseni zvikatonzi adai mauya maitoona varipo ndikati handisisina hangu basa nazvo vandati nangu mashops iye vanozoti ndakauya ndiriko handatoona iwa shasha yakatobopa mombe mwana womukadzi wemukomana ari pangoro iye ari pamberi pomombe adzimai ari kumashure vari kuenda kundokumura mombe kupi kumba zviro masono vandangosiyana nazvo saka uyu paakasvika kumba apa mheno basa raida kuita mufodya tobva abvunza kuti kobhegi ndinasvika ndiramai peta vauya uyu nguva diki ndobva adzoka kupi kumba kwake ndobva aya nepandanga ndiri zvikanzi makadii ndikati kwedu makadiwa ndikaberera pasi ndobva aenda ndichada kuzokuonai aiwa mukadzi wavo yomai mostage wavo ndakati right vanasanganawo ndina bankuru tienda kumashops sabhuku ivavo sikanzi maipeti handei kudzokerei kumba ndati ndagara ndida kuenda kumashops sikanzi aiwa ndidzokerei kumba ndakati aiwa handichidzokera kumba atanga kuti maswera sei ndadaira pasi sikanzi maipeti ndati maswera sei ndakati ngandadaira wani sikanzi handauzvinzwa tobva ndatongonyarara bankuru bati handiyo muedzi ngosiyana nazvo tobva vaenda kumba kuenda ndazoenda kumba tikapesana chinzi vaita sei vadzokera kusei ndauda kuuya ndobva vauya ndosakura munda mavo mefodya ndati maimo ndakuda kuenda mampiti mune zoro pai makati muda kundiona zvikanzi kutokuonai kwanatoita ndikoko kwana ndichitoda tobva totora badzara vava kutoenda munda nevarumao vakunosakura amweni venyu vongu vakura muchimbovaturira matambudziko amuri kusangana nawo nababa peti tichireva kuti unhu hwemwana wavo vanoti chii havana chavanombokwanisaa kuita ndikuendozvitose but munhu wekutoti vakatorwadziwa kusiya kubva kwandakateka kumunhu kuti vakarwadziwa singaiti nyange nanhasi watozombosvika pakandifonera pafoni toti muroora uchanzwa kuti kuno kundafa nebp dzoka kumba ndikati ai nini handidzoka nzwinge wani vamwe vanourirwa chidini ndikati nini vamwe vanourirwa but achizotsvaga mari yochengeta mhuri yavo nemototi unohura haukwanisi kutenga mafuta ndiri kwandiri tofonera kuti mafuta apera futi girlfriend rako unapa mafuta ewandatenga utonzwa ndozoti kumafuta ina haasi kugara nenzi ndakazokamurira amaimo vanga vasisina chibage ndatenga chibage chesadza ko chibage ndakazopiwa amaimo bhagidhi kana ndimi wenyu nyange zvakanzi uri nherera kana ndakasvika pakukundika saka iye zvinezvi iye unozasema chaita undizokutsvagai handiti unoziva zvinonzi
makatiza musha mukasiya vana and inini semunhu anoziva vana venyu and semunhu wandakasvika pamba penyu ndozvaitawo ndikutsvake kuti mukadzi uyu chokwadi angasiye vana nesituation yavai ndosandati rega ndinyatsotsvaga mai mukunyadzika ndinzwe divi renyaya yavo chinonzi kutiza atapfumanei ni dai ndakatiza vana ndisina kutsvaga munhu kuti ndobhadhara pamwedzi anochengeta vana ndisingatenge chikafu kana sefi iyoyo wasingade kutenga ndisingatenge ndochinonzi munhu akatiza vana zvine nini vana ndotozoti vari kuchengeteka sei even nyange akambasa kwa ndawafonera ndakati akambasa ndimakaenda kumba makaona vana vari sei zvikanzi vana ndakaona vari smart zvavo saka ndochinonzi kutiza vana rodzo ndikade ndisangana chandotomboita pavari vana vachitoshaya kana anotochengeta ndokunonzi kutiza vana ndandambotiza but ndotokomunicata nemunhu ari kuchengeta vana vari sei kana arwara mwana arwara ndoenda ndonoona mwana ndodzoka kana ndakagarisa ndoenda ndonoona vana ndodzoka dai kunzi ndakavatiza zvachose kana iwanenge vachiisa mameseji gare kuone zvikomba zvako une murume wogara ndikana murume anogara naye handina kutombororwa ndichiroorwa ndakaroorwa handikwanisi kuchengeta vana mari ndinoiwanepi ko pamwe ndakaroorwa murume anabva kuti zvekutengesa regedza vana ndovachengeta sei saka ndo zvanenge vachifunga kuti ukuhura kwarire ikoko une zvikomba zvauinazvo une murume wogara ndikarumeka kwaikoko amen kuti wakamuona here but even muchiura handi makamupa gupuru akaramba eka ndakaramba naye zvipamutemo iye akatoenda kumusha kwedu akati mwana wenyu ndozvaakaindiita imbotauraiwo naye ndakaudza nyingi nababa ndakati ainini zvakatopera si mwana mudiki bai ndakamboshingira baba ngosvika pata kuti ona mwanangu wakuzosarenda nguva yapera panguva yataikutisiya ungadai wakasiya kuti ungadai wari pawapani chimwe chinzvimbo pana kuti ndaishingirira vana baba ndokunonzi kutiza vana but andambotiza vana because vana vangu ndini kuchengeta ndakana one day kubva ndabve koko one day rakabvisa kana dhora kuti rege since ndati handina kana mari yekubhadhara musikana webasa rege ndibvisa kana $10 iya havana kana one day safe chanotobheja kuti handitenge safe zvokudai foni yaitoiti ini zvese zvandoita ndotoudza sabu mukoma wavo wachina iye ndotomudza nyange vasingade nechiitira kuitira mangwana ivo havatodi toti ndivaudze pa ndotovaudza kuitira mangwana nokuti ivo hakwanisi kunotaura maproblems avo kana kune mukoma wavo vanenge vachingoita chindinya toda kuti tidzokere kumashure penyaya mwana wenye kutanga ane makore mangani asvika muna May anenge ane 20 ane 20 kozoti matwins ane chii asvika muna May futi vanenge vane 15 ane 15 handi kubva pamwana wekutanga mabariro amakamita nesituation yacho nepamakazoona kuti mwana wangu kwawe ane dambudziko nekuti pane vamwe vanogona kunge vachiona programu inoyi for the first time inini vana vangu ndinongoti pandoita nhumbu pese ndenge chingorwara svika ndasunuka vana vangu wekutanga peti ndinomboita dambudziko ndakamsunuka mwana wangu zvakanaka katochemawo zvakanaka zvese akaita zvakanaka peti dambudziko rakazoitika ane 3 months kana 5 months kana dzisingakanganisi ndopaakarohwa nezvinhu ndopaakakanganisika ipapo anozombokambaira kana kufamba kana kutaura ramboedza kufamba maprofita zvaindiremera zvori maprofita nguva zhinji ndaigona kutofamba ndega mwana aigona kurohwa nezvinhu kana usiku baba peti ngatimuke tiende nemwana kana kumunamato instead kutoti atondinyaradza andizorodza aitondiudza kuti une dhimoni rokumusha kwenyu uda kuti urumwe negava murodhum kana kuti uite sei ndobuda pamwe ndega nemidnight 12 o'clock kana 1 o'clock ndikabereka mwana musana ndienda kumunamato zvokuti kana madzibaba vasvika kuti zvimwe zvacho soka dai zvinzi zvinotendera kunyora mahistory mbokundai kundainyora history yenyama ndosvika kundipa munamato ndodzoka kumba ndoshandisa ndosvika ndichisvika mbeko ndosvikaona akatomudhura kuitonge mhino ndandaenda kunohura here amheno akatomudhura panichoshandisa munamato ichi ndatienda kumunamato kune mwana dzimwe dzonguva situation inenge ine mwana zvaindiremera ndiende ndega namboro wakawani una muzambuya peti toenda yasara akararama kumbesi mbuya peti pamwe nedzimwe dzonguva zoti isusu tiri vatorwa muroora todii tienda kunomusa kana munyin'ina wavo mumba mavo vasara vari 2 vakomana tienda navo kumunamato koyeyo mukoma vasara kumba vakarara todzoka pangupaina ndakazomutsa ivo bamukuru wacho chaivo ivavo asingadi wachinaivo ndavamutsa vakangomuka nesu chaini yaita mwana kuti aigwina miri wese vakabuda vasina kana bhutsu vakapfeka shoti netishet yavo kuenda kumunamato vakatakura mwana
tabva ikoko inini wacho noundwa zvazondikanganisa ndizuri zvi zvakaitika vakatanga kutakura mwana mbuya peti havakwanise vachembera takura mwana onisa mukicheni munyingino wakaita sezvake akarara wotakurawo inini unondisa mukicheni ndakazonzwa kuti ndiudzodza nhorondo unisa mukicheni moto mukicheni mabatidzwa moto ava mwana watoshedzwa iye ari magumezi akaita sezvake akarara watozoenda kumwana nhaiwe chii omuka ozoenda osvika mumba muyogara mumba makatozara vanhu ine zvinhu zvokuti ndanga ndisingatozivi nimusha kwedu kudharweni kwamunyadzo ndisozvana nenda nditoshanda basa rosigero but iye antonzi kuti arore munhu mukuru kwandiri iye anga ari wa77 ndiri wa88 akanonoka kuroora chinzi munhu kuti munhu aishandiswa ngari murimo zvikwambo zvomushama wemomo kuroora kwakati mukanatsiko kwakati anatsika mutanda musha imomo saka munhu kuti anga asingatirimuke zvopedzera kuti zvinhu zvinofuti zvaitondikwazisa inini kuti ndichitonzi ndakachenjeresa nekuti iye anga asingatirimuke inini ndaitoda zvokutofamba maprofendi pamwe ndiite zvina but inini ndazopedzera kuti ndatokuvadzwa saka mafamba zvaisonzi chii kumaprofendi zvanzi ndezvomusha mawo iwe utonzi havafanira kugara nemukadzi kana kunzi imi makarwadziwa muchasvika pakuenda moti pandaitomboedza kushingirira mumwe ndakamborwadziwa negumbo iri svika pakuzvimbere pachibvira zvodai nasingatengese ndakangogara nyange ndikuchengeta vana vangu kuti ndichiti vana vangu vakaremara ndakahaya bhaiki ndakaenda kwandakaenda kunobatsirwa apo ndakabviswa mbeva ngeni mazinomboti nofunga chinhu chakatanga kufamba nyange ndiri mubhazi ndaigara pasi papasi ndotanga kuchema naro gumbo iroro ndichirumwa asingatoiti bva ndashandirwa ipapo hazvina nazombodaro saka zvakawanda zvandakasangana nazvo mumusha mangu kunyadzo ndisingakwanisi kutaura pavana vangu saka peta haana kuzombofamba haana kuzombotaura haana nokwanisa ngoti mama mama baba ndobva mazobata nhumbi yechipiri ndabata futi nhumbi yechipiri kozoita kuti semu saizvozvo zvoti vana kunaka polite ndiyakatanga kurwara anga vakura zvakaita zvakadipa iko mamwedzi waya ma3 months 5 months ipapa ndopa zvaiitika vagwina polite munhu utoti arazoti munhu ari active chichi anobva tanga kurwara bva taka kustroke takakwenda naye kumaexercise kuaward ndaenda navo vese vari 2 zvanga ari matwins vese vachiyamwa enda kuaward ndaenda navo vese vari 3 ndano kumaexercise ndano kumaexercise maenda na muri mega ndienda navo ndiri ndega yasipo pakana kuti mari nafuti kuenda kumaexercise handichaikwanisi kuiwane plus mafambiro nevana vacho handina kana mapamba kana chivari 3 vakura handichakwanisi veaward ndobva vapota vachiuya chizoonera kupi kumba vauya kumba pane pavakatomboya nemawheelchair zvikanzi ivo vanhu ivo vauya nemawheelchair ivavo mudanana nawo vanounza mawheelchair instead yekuti vaunze chikafu chekuti vaunze shuga inodya vana shuga nokuti iye ndo yaanodyawo ko mawheelchair iwaya zvinobatsira chi zvimawheelchair zvinongogara zvazvombo kwaiwo unosumudza vana handidzingo dzenguva sapeti izvozvo nekuramba haafani kuramba akagara pakadzikira so ambasira dai so musana wake kudai wabuda anomboda tombogarawo pakakwirira ugadzikwa kapawheelchair anoswera akaripo kapawheelchair pake ipapo pazvinhu zvakavara zoti vakataura mashoko anondirwadza handakwanisa kana kuti ndivaudze vanhu vaivaya kanyaya kazoitika ndekuti zvosvika pakubuda kukwaedza vanhu vehawadhi vakauya sinzi pese pavaiuya vachiuya kuzona vana vachidii ndinenge ndichifara asi musi wakaiwa ndakatadza kuzvibata ndine shungu vachisvika ndakatanga kuchema kwandimai kunyadzi chii kati inini murume wangu anidza mashoko akati so kuti vana vangu inini vandakabereka inini havana profit dauro rangu mukadzi anobereka vana vanechi vane profit zvinhu zvokuti vakatorwadziwawo nazvo saka zosvika kubuda kwaedza munhu wachinayeyo kwaedza yeye akatozofa vakamufonerawo baba peti bozvaakaita munhu iwoyo pandakapiwa namba dzemunhu wokwaedza ndichandikakwanisa kuti aunga ari kuchekutu vadzoka kuchekutu baba ndi namba dzandakapiwa munhu wokwaedza anzi anokwanisa kuti ase kutibatsira gaitichimufonera vandamufonera aripo ivo varipo vanhu makadii amai munogara kupi so ndikati handine vana vakadai zvikanzi machallenges amusangana nawo mukurarama kwenyu nevana venyu akamira sei kanini nemurume wangu atichaurira nekuda kwevana ivavo autoti vana vakabereka vana profit iye aripo asi zvemakuhwa anondishungurudza nenyaya yekuda kwevana ivavo zvikanzi ndokumbirawo muvape foni ndobva apiwa foni zvikanzi kutaurwa namai ndizvo zvikanzi ndizvo asi ndinenge ndakadhakwa
information yabuda kwaedza mawhatsapp chichinyaya kutaura kutoshorwawo nevamwe vari muko nhaiwe unozvifambisa sei kondari remukadzi so pai akadzoka akahunwa kundifumura ye kuzodini kwazoenda kuseri kwemba uchitaura nemunhu wokwaedza ye kuzodini kwemba afonera munhu wokwaedza wewe achimushaudha kwandifumura ye kuzodini kwanditotegesa zvakawanda ndaida kutorona ndakatadza kurona kuda kwakwe wewe uzodii akataura zvakawanda kamunhu wokuti ndaitoti kana ndikamuona sonyaisonzwa kurwadziwawo zvakanyanya. Saka even pakazoma twins aya pakatanga kurwara pamaingofamba maingobata same story. Munin'ina wacho anotiwo chii achiona dambudziko rine vana vemukoma? Munin'ina hapana zvaanokwanisa kuita kwaangaitose. Hapana musha macheno pane mumwe mwana womukoma wavo varipo 2 vanodaro, mumwe kwabankuru mumwe womukoma wavo asira mwana wamai waanodarowo zvake but anofamba andotaura zvese anoita but anongooneka kuti munhu ane kaproblem kainako. Kwoitawo mumwe kwabankuru kwaanotofamba rwokondo karemana negumbu but anoita zvese zvasiyana nezveava. Saka iye baba Pete pane paakambofambawo kana kuti ega sababa vane mhuri kana vane vana 3 havafambi havatauri havakambairi hapana chavanoita pane paaimbofambawo ega ouya nenyaya achiti kwandafamba kuzvanzi dambudziko rakamira so ende rinofanira kugadziswa zvakati akati zinga kuti ungofamba unofunga madhizo tanga takunetsana aiti zvidembe yangu donzi iparare ye zvakazodikwa ingotaurawo zvakawanda panguva ina ndasinganyozviteera po sanga tisingatowirirani yatongoti munhu kuti iko zvine zvindopo wada kutiri mukadambudzika ratokomba ratokura panguva yekuti endai kuti ngatiye zvakati usingazvinzwisise usingadi zvinhu zvaingondinetsa handisisina kubasa nazvo. Koiye anozoti zviri kunzi imba yangu ida kuti iparare hongu ida kuti iparare kuchwana ko zvekuda kuroora vamwe vakadzi 3 vamataura zvinei nechekuita nevamwewo vanhu? Aitika ini ndine problem yekuzvara vanavo. Zvinova ndizvo kuti zvakaita kuti inini kufamily kwedu kubvira baba vangu ndovanga vari vakuru pamana baba vangu ndini mwana mukuru uye ndiyanga ari mukwasha mukuru kunyange takatoshaya kana mari kana chikafu nemingi baba vangu aitotitumira mari yebhazi kana kwaitika problem taingoenda tsvaga mari yekukwereta toenda iko kurufu ndodzoka ndopiwa mari yebhazi yekudzokesa iko kuti aichinzwisa kuti munhu mukwasha murombo asi chero achigara chii zvakanaka kuzvikazoita mabororo awe waya kuti zvongoti vakaenda vaingoignowewa pana kana itongomboroni basa nawo bosi vairwadziwa kanyo warwadza mashoko ewaya bosi ndakwanisa kuwadza nemuromo ndakangowarekodha nevanhu vandawasendera zvaari kutaura zvinhu zvokuti zvakanyakuvarwadza zvokuti vaiti akasvika mukwasha vanyatsomhanya kuti but kubva ipapo vakanyatsorwadziwa vakati okay dai zvanzi zvoshoko ndezvekwako chika pane zvaakabata mukwasha aiuya kana kutuma munhu amati zvara mhuri yangu yakamira soso saka kungoti ngatifambei but anokwanisa kudaro munhu kuti akwanisa kutaura mashoko anorwadza vakarwadziwa chokwadi kasvika pakuenda kurufiko kwasvikodzwa nabamuna wangu kuti utotenda kuti atizvara wangu vakatofa ndada kuti yozotora mwana wangu nemota mwana wangu ana kwekoko nemwana dambudziko ndere ikoko ungosiya vana vako utora mwana wangu ndita sei vaitonditi uya mwanangu ye kuzodini ndichingoti arike ndichingirire vana kana kuzonoti ndinotofa ndine vana futi ndakatozoshaya futi anotochengeta anotovatarisa kazvawo zvokuti vane vaingoti kuti akatiza vana ari kuhura ari kuzodini ndai ndakatiza vana sina kutsvaga munhu achengeta vana vantu havana kana dhora ravanobvisa pamunhu yei sefi yavo vakatopika ukati handikwanisa kutenga setodai pambaine kana iye wachina kumufonera vandiri mukuenda ikoko mangwana munotaura naye kana kutoshedza munofanira kushedza futi sabhuku otaura ipapo handotiza vana dai ndakatiza vana ndisina kutsvaga munhu anochengeta vana chandisiri kuda ndechekuti iye ndirambe chionana naye ipapo chete ndagara pano pokuti ndenge ndakatambanuka ndikutsvaga ndikufunga kutsvaga mari yokuchengeta vana vangu chete ndikufunga kuti vana vangu vazonozodyei umwe munhu anenge achingorungutiwa nepasaidi uko achiti akaenda anoperekedza dai azotiwo nyangwe ndiripo ondirespecta orega kuperekedzana kazvawo nyangwe ndiripo zvavanongoita mazuva ese ndizvavanongoita ngozvaona katobva kuno kubasa ndatobva ndatoenda kumba maenda kumashops mumuroro wangu anti asare muchitengesera mama vokatoda kubva atondifonera ivo vanga vari ikoko maimosteji zvakanzi imbomirai kuya kumba ichiyani chikutoreka ndabva noperekedza maimosteji ndakati ndakuenda zvane muroro wangu musaende mama unosvika kumuchiona zvisiri zvo masvika mukanoita noise chokwadi ndobva ndatomirawo kuma99 munhu patozoya bva azonditora vatoenda kumba but hapana itaura nemumwe
ndakaita gore rese nchigara mangunyadzi but takarambana kare. Uyu musikana ari kuchengeta vana anogara pamba kana kuti anoita sei? Anodzokera kumba kwake, munhu andori nemhuri yake. Anouya makuseni oshanda ovachinja ovabikira opa chikafu omboenda hake kumatime odzoka ovagezesa ovabikira chikafu osiya vararisa oita sei zvake oenda. Saka relationship ukama hwamai Mostage nevana venyu semunhu akambotanga kuuya achikushandirai ndobva azopedzera amai nini ezvinezvi ndova amai vemba, ukama hwavo nevana izvinezvi zvamakaona nezvamuri kunzwa wamira sei? Manziro andita nokuti havasisina kubasa nevana vane basa nemurume wavo. Vakutochengeta vavo vana? Vatochengetawo vana. Vatochengetawo vana. Saka vakatouya nemhuri yavo here papo kana kuti? Havana kutombene ivo manziro andikaita ndakanzwa kuti ivo vari kutya kuti pamba vakabuda mwana wavo mukomana akura aka form 3. Vane vakomana wavo 3 musikana anenge 1 here vane wana 4. Saka nofunga vari kuseskedza mwana wavo ndiwo achasiya uku nemumwe wachina akura tudiki ndototo wachazoya nato papi kuzogara pamba. Papa sofa vanenge vaitonga vari kugara havo kupi uku. But mambunyadzi vamwe vainatoti mai guru mai nini amai vachitodaira kuratidza kuti hasisiri zvinhu zvokuti ndezveprivate, zvinhu zvakutozikanwa nemunhu wese kuti ndo zvapo murume nemukadzi. Uku vanenge vachitotirawo vana vavo but kurarako havarari kwanorara chikumba ndokwavanorara. Kureva kuti vakutongogara zvavo ipapo. Uko vanozongoenda vachinoonawo vana nekuitawo zvavanenge vachiitawo ikoko. Fodya vandoshanda vese everyday kubvira kuchera makomba kusakura kudidi zvese vanongoita vese vari pamwe chete. Panguva yamaimbowana rubatsiro ndoziva kuti yakanga asipo aingoita izvozvizvi aiti chii? aingotiwo ndizvo zvingatibatsirwei ko tingaite sei ndo zviripo. Kwaiti chii anga kufara handiti kwanga kwakuuya mari yekuti inokwanisa kuva kumujega iye. Ndotora futi zvimoono pa girlfriend. Unzi wototiko mafuta nzi andakazokamurirawo mai Mostage kana ndimiwo nyange zvakanzi haini nangu ndikasvika pavo ndakamboshingira kubva 2019 2020 2021 2022 kusvika 23 popa ndakasarenda. Pamakamboendesana kwaMambo neGomo zvanga zvamira sei kana zvisinganyatsokanganisa? Pane nyaya inenge inyaya yevana iyoyo kunetsana kwevana iko inyaya iyoyo yezvaangataura izvozvo haitondishungurudza ndakatoshungurudzika long time ngoda mbonyepera nguva zhinji ndahande munhu wekuti kushungurudzika shungurudzika chaiko chaiko zvokuti munhu anomuona anofungidzira kuti toshusha akanyarara but ane zviito munhu wacho ane zviito. Saka Mambo neGomo vakaitonga vachiti chipa? Ngoti ende munogara semhuri mugare murunyarara. Saka iye takagara tichitaura kudai haasati azvigamuchira here kuti dambudziko harisi rekwenyu, dambudziko harisi kubva kumusha kwenyu, dambudziko nderemusha mavo? Kudai anga akazvigamuchira aifunga kuti ndafunga kuita chipare. Dai akazvigamuchira aimbotaura kuti ndafunga kuita chipare. Saka kuti ari kuramba achingoti dambudziko nderekwenyu ndimakandigira zvirema izvi mumusha mangu. Kaiwa akatogona regai arore anobereka mwana anofamba neprofit. Ina hangu zvokutobereka handikwanise bhosi nditokwanise nenyaya yesuchese nevana vangu ndingochengeta vana vangu iva. Iye ndozvaanenge aitarisira kuti vari kuhura vari kuzodini kowe kuzodini kowe handina kana nguva nazvo izvozvo chikomba chinondipei uyu last born wamakaita akazoita 3 weeks uyu dambudziko rakabva nekupi? Chii chakaitika kuti azoshaya? Akabuda ropa munhu nomukana. Angomuka kuseni achingotanga akangoita 3 days achingonetsanetsa mukaka usingabudi. Saka nofana zotiri mwezi watatu tochera mvura ndine vamwe tete hanzvadzi yake. Aindibatsira kuchera mvura targa ndibatsira kuchera mvura mwana nyanonese kuzowachisa nekushandisa pamba. Kamusi pesa patoti akatochera mvura kutoti aga ndione mwana utomuona ubva ita sebva enda musi anomboenda pa ndanda kuende. Wati mpaka ndikuona mwana akatozara ropa hembe dzakapfeka pesa apa pazara ropa mukanwa mumuno. Ati atete yamuone mwana nhasi amuna kumuona sei. Bwatoera kuti mwana ndozvaite zvangu ndikumuna mari kuna muna mato.
ndati mwana uyu atofa zvanzi nambofa kutondivharidzira zvinhu zvezvekunongo chinamira zvokundivharidzira kwekukwapa munamato osvika kumba unzi muitai munamato pakamupa mvura inotonhora munhu angati mwana uyu mvura yekutonhora dai avhunduka kana kuita sei mwana afo pakutondichenamira paivese zvokundivharidzira kuti ndisakurumidze kuita sei vasvitsa mbuya petu vacho nawo havatonyatsozivi vasvitsa amai guru vacho kuti mwana atoshaya karo patakafa achibida ropa nemunhu nemukana kusvikira avigwe ropa iro richingobuda chete kambidza kuvharwa nekota pese datopakwa machira ropa iro richingobuda chete kusvika avigwe then avigwa takazofambawo nenyaya yekurwadziwa ndikarwadziwa tikaba peti ngatifambe handikana kugirazi vataenda kugirazi kwatakaenda tasvikoona vanhu vatakaona ipapo vatazoona nyanga yakarova mwana aroratidza kuti akarohwa nenyanga ina ichitobuda itorova chi mwana chiriko kugirazi taitoona vision yekuti vana vanga vakatogara pasi pemangu kumba mota dzichitodarika pamutara muya ivava vatatoona zinyoka zihombe ichitoenda pane vana paipai roti nyoka iyoyo ndiyo inenge chingonzi ndiyo inonanzva vana makumbo nechichi asi nyoka iyi ndakatomboitirwa munamato unzi ndiione ndakatoiona wangu siku kuma1 dzeusiku akati chimpostori angu ndoda ngoti mungobhirifa chokwadi kuti imimi nokuti imi hamusi kubhirifa kuti vana venyu vanonanzwa nenyoka asi toti mubhirifa batonipa munamato wakandipa ndobva ndachitoshandisa ndashandisa ndobva musi wanda kutombowana hope kusvika kuma1 chotoona mavhidhiyo handinzwa noise iri kuitika ndikuratidza kuti ati zongororo irori harisi zongororo banzi mumba mubhedhuri momo harisi zongororo samba pane papa bekso yedhaga yandandikaisa hangu kumusoro kubhati pati pakona yemubhedha ndaitodyiwa hangu ati gaindivheneka harisi sombori kudai so ndakakwanisa kuona mutumbi wacho musoro kana musi wandakwanisa kuona ndobva ndabuda ndatora vana vandivaisa mukicheni ndanoshedza mwana wekwabankuru nomwe mwana wabankuru anogara kumba kwambuya pete bva vatsvaga nyoka bva vashaya bva vatsvaga vharavhara musima pane musima mamusina kana musima bva vati mangwana achinayo kuseni kubvisa masofa ese zvinhu zvese kuburiswa panze nyoka inambowanika saka ndibva kwai mamwe madzibaba ndakati madzibaba ndakaona nyoka nezviro usiku mumba mangu vatanga kutoseka nzi makaona nyoka saka maburitsa zvinhu zvese kuti musoraremo mupinde mumba murara muna nyoko kuti koi madzibaba imi muchitaura izvozvo inini nyoka ndakaiona nzi muna nyoka pindai murare mumba menyu panti makaenda kumunamata otonditsanangura so but ndasina kubvira ndakatombovaudzao vatazofonera madzimai vakandipa munamata ndakati mupostori zvandamborara ndaona nyoka vatatanga kutoseka asi ko ndo munamata kwandakakupa kuti munyatsobhirifa chokuti vana venyu vanonanzwa nenyoka muri kugirazi aona izvozvo murume wenyu makabva ikovo muchitaura kuti yakati vanhu vanofanira kufa zodini kowe vachongotiwo vanhu vachona vamwe vanogona vanoti vanozvikwanisa but vasingazozvikwanisi zvimwe zvacho vatoti alright ndichauya kumba kwenyu bva atozouya akati ndoda kuti munhu wavanhu vacho wakaita zvavamukirwa handina chandakamboona but iye handiti bhozi zvamuri kutaura izvi makazviona mese pagirasi tese ndoda kunzwa papfungwa dzake dzekuti zvirema zvakazvarwa mumusha mamukunyadzi zvakauya nemi hazvisi zvemusha mavo iye azviona izvozvo pagirasi ndinoziva kuti akati chii haingoti zvakaoma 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 zvomusha muno zvakaoma hamuna muzomuti maenda kuti kweiwo wakamboti ndezvekumusha kwangu wani ndina bozi ndakatonoti kuti ndipote ndichipota ndichimupindura kana rafu inini oenda ndozopedzisa ndataura zvisizvo ndozopedzera bp yangu yatokwira singatoiti ndatongoona kuti tokunda miedzo kunyarara edzanya kuva anosendera meseji gara kwari kokotana nezvaamaimo ndoti maimo vane chirwere kwamudza nochipatara ukaona kuti vane chirwere here ukwane gare ndiziva zvokugara ndichikarume kako ikoko kuzodini kuwe ndigare nemurume iye ndizvanenge achinzwa nevanhu here amheno handizivi kuti akamuona here amheno ndataura zvakawanda ndachana chandopinda nyange kumubvunza ndine zvakaipa ndakataura pamusoro pake handina and iye zvakare achinzwa kuti anga asingafanirwi kuroora mumusha umu and kana kuti kuroora kwake kunogona kuti kwakati netsei anoti chii murume pane dzimwe nguva toti panguva dzamaimboti wiriranei zvichida maimbogona kuzombotaura kana nezvenyaya idzodzo
iye aiti chipaneri paimbonyatsobudawo pachena kuti ndakazodai ndine matambudziko akadai so panguva yekuti tataiwirirana munhu kuti anga asingabengenuki angasati abengenuka plus munhu kuti anga asingabhilivhi kuti kune maprofita kune chii akazotanga kuzozvibhilivha zvatove late iye aine vana vairwara kudaro but maprofita anonyepa maprofita anokupesanisa nehama maprofita anozodai ndozvaingotaura saka adaro achona kuti maprofita anogona kumupesanisa nehama kana n'anga dzinogona kumupesanisa nehama aitora here vana ake achienda navo kuchipatara paworld cup kuti andasi vanobatsirwa mwana kana akatorwara nini polite pano mutu inoenda akamborwara akaita bundo kuti munango tosenge mota so but raida kuputikira nemukanwa handina kana sendi rake rakandipa ndakakwanisa kuti mwana wangu ari kurwara ndiende kuchipatara ndikaenda kuchipatara mwana wangu akaoparetwa nemari yangu yebhaza panana sendi rake nengoita munhu kuti ndasina kana nguva kuti ndivature bcause ndaitoona munhu wachina zvaari kuti ndimuture kuti mafuta apera mwana arwa ndikuda mari yekuchipatara ndandisina nguva yachona bcause ndaitone nditopedza nguva ndaingozviitira sezvangu ndakanyarara saka zvavo zvokuti vanotaura kuti iye akatiza vana iye ari kuzodiko kwara dai ndakatiza vana ini ndisingambotsvagi mari kuti ndotsvaga mari nemunhu nopamwe ndotoriska life yangu pamwe nditofamba usiku ndikwanise kutsvaga mari yekuti nditengese ndiwane kuti vana vangu munhu akuchengeta vana ndimupe mari yekuti achengete vana zvakanaka handambotiza vana ndakatiza iye kwete vana iye ndiwa ndakatiza handakutiza vana vangu ndatinda pakrismas ndakati wakatengera hembe dzekrismas dzemari mama iyo ndatovakanga moti vanonzi mai ani vekuuk so ngadai ndatovata nesarobu but kuti ndikwanise kuzovaudza kuti ndozvapo handakwanisa kuvaudza pane pandakatombwati hai mama vanondipindura pamwe ndaitoti vakandipindura nochitanga kuexplain kuti mama zvinhu zvakamira so but pandakavati hai handakwanisa kundipindura kusvikaona nhasi akazoti de ndiye munhu atofunga kuti vakandipindura munhu kuti vaindikanzera vachinditi no daughter iwo sanyofunga kuti uri nherera ini nditori mai vako baba vatori baba vavo vakabva kuuk kumba kwavo kuotafozo vakandifomina vakati daughter ndauya uyakumba ndakaenda kumba kwavo vakandipa hembe dzevana vakandipa nemari vakanditakura nemotikari yavo kanosiya mutauno vakasiya vandikwidza ndobva ndaenda kasvika ndikati mari yandapiwa namamai zvinhu zvandapiwa namama ndeizvizvi nezvavo ivo baba vachena vakatopiwawo zvavo zvari kutopfika nevana vasingazoti munhu wacho avari kubva kuti munhu wekuti mai vavo vanondikanzira zvokuti ndatoshaya zita ravo ndaitofanira kuti taura zita ravo but ndarikangana asi ndakatorifunga ndichazozokudziva kuti vanonzi mai nhingi kana ndakavatanga pawhatsapp maybe pamwe vachazoonawo nhingi nozondibvunza ivavo mai vavo handizi kuti mwari dei mwari avakomborera because hondo yavakarwa yakakura ingasingambooni kana nani funga peto nehama dzaivo baba petidzi nemari dzokuti aitota kuti fonerai tiuda tokubatsira nekuseri kwatiuda asinisata kuti hama dzemurwenyu dzine mari vari kuwana nemari oshanda kuamerica kuuk kupikwa nemakambani chichia ndakana munhu wana akanipa kana dhora bha resipo handinaini handipa hama ipapa pamapa mataura baba vapeti vane hama dzine mariwo ngatiti yekurarama zvekuti vanogona kukupaiwo kana bha resipo kana 2 liters dzemafuta asi vari kuti havakwanisi kukubatsira imimi direct vari kuti endai nekumaprograms okuti topa ikoko muzopiwa imimi chikonzero amen kana ipapo naorit pandakazoenda nemuendero wandakaita pese pandakabatsirwa handina kana hama yavo ikambondibatsira bai handina mai vavo ndivakapfuma gurupu ravo remadzimai vakaita zvakaita magumbeza aya akauya nechini mapamba aya zvakaputi nhingisina mai vandatokanganwa zita ravo but mwari chaiyo chada vaitira zvakanaka munhu kuti aitondikanzira no dhota zvinhu zvakamira sei so ini ndoda kuchinzwa apa imi muchitaura nemurume wenyu mukunyadzi kuti naiwe hama dzako dziri kuti vana vedu ava vatatu vasingataure vasingakambairi vamateenagers kuti vabatsirwe tiri kunzi hatikwanisi kubatsirwa direct asi kuti vaende kana nekuna Robert kana kuti nekuna Tilda kuseri zvinhu zvobva naikoko zvisingauye kwatiri direct zvinorevei ndopatoda kuti makambotaura iri nezvinyaya ndakangovaudza but panguva inaita asinganyatsowirirana kana mhinduro yachatombozivi kuti vakapindura kuti kudii ndakatovaudza
sakura kuti vakatonzwa kana ndichitaura nemi kudai kana vachida kutokubatsirai vanotouya nekwandiri kuti ndi dai wakwangu ringotaura wachabatsira here ndakatofumura musha wachabatsira anenge vachibatsira kavana vavo handanovasingabatsiri mimi vanenge vachibatsira dzinza rekwavo ndonzi akafumura musha zvichaiti anzi makafumura musha sei maitsvaka magumbezi evana handi hapana akambokutengera magumbezi aiwa hapana hapana akambokupai 2 liters dzemafuta hapana saka hanzi makafumura musha pakuita sei anzi takafamba vanotaura here munhingini chikwambo china kuti ndichishandisa murumo ndakasangana nemashoko akaoma panguva yacho iyoyo pakabuda nyaya dzechinhu ndakasangana nemashoko akaoma vamwe vanoti makagona vamwe vanoti makatadza vamwe vanoti aiwa muri mutorwa mufanira kutaura zvakadai ndakasangana nezvakawanda but ndangu chandakakwanisa kuita vana vanotaura vanotoziva situation here yevana ndoiziva zvinenge zvakaoma zvimwe edu hatizokwanisi kuzvitaura pamhepo but zvakaoma because ini believe kuti kuuya kwatinoita kana kuti kuuya kwenyu kwatiri kuti mubatsirike ende vana vaite se vabatsirike noti kuti zvimwe zvokuti hanzi makafuma handi muri kuona paipa ndakaenda kaine mwana wabankuru vanotaura sabhuku anamboita svondo akabva atsva ruoko rwesoro negasi akatsva kwete mbichana negasi saka ari kupezva but handina wandakaudzwa kuti ndazosangana nanhingi ndikadaendaenda nanhingi kunze kwangu zvaizingozikanwa nemurume wangu nababa vacho but anamboita wiki akabva atsva kutsva kwete mbichasvika nanhasi ruoko rwona muri kutarise pamagumbezi evana iwo akauya aya vana vachine magumbezi here kana kuti akatorwa namai mostage magumbezi enini magumbezi evana nditone mamwe achitori manyona ndakatosiya satasha ndakatosiyana todzoa magumbezi evanangu apona amufuge magumbezi angu ndievana ende iwayo ndotogona kuti kusungisirai magumbezi ewayo ayo ndievana magumbezi avo vanofuga mamwe ari kufuga mamwe atori manyowani ari mumaplastic arimo mumba mavemo ndakazongona kuti achitongoshanda chete atiwirirani but munotiziva sei manjiyo handinoenda kunoona vana iko ndoti ndipema ndiburisire magumbezi evanangu ari mumbemo ndakatomwana kuti ari kutoshanda chete atiwirirani ngavatenge awo handita wakari mafodya unopiwa mari yelabor unoomera kubvisa $4 yekutenga sefi yevana vako kuti vavachirungi ngavatenge mai vacho nekuti vakati iwo hanzi vane point yekuti nekuti akati vana vake anochengeta wega hati maichengeta mega iye asipo ende maichengeta mega nekuti haari kuchengeta vanhu nyange aripo ndaingochengeta mega but kana ndatozoti unika mari imbobvisawo mbichana ndiri kuti bvisa pese pese sefi iyoyo yakatotenga yakavarwadza aiwa vanofanira kutobvisa pese pese ikabhozi vana vake saka pa nenyaya yekuti iye akuda kutokura musoro ndisingada hangu kumitira kuti ndingoti sebaba vevana ngatibatsirani sekubatsa but ivo kana vanoda kutokura musoro ka togona kutozvifambirawo nyaya dzacho saka ezvinezvi mukaendesa zvekudya munoziva sekuti vana vadya ipo paine dzimba 2 uko kune vamwe vana 4 uyu mukadzi uyu asati akubika kamumbo anotobikirwa ati azoshanda fodya anobikirwa nemunhu wanobhadhara mari nini ndo anotoabikira otodyawo chikafu kana pandakaenda nacho wakatodyawo chikafu icho pamwe neantu yakuzoshanda pamwe nemwana wane vana vake vanotodyawo chikafu ichocho asi ndikuti kana mazosiya madzoka kunoku uyo abva musikana webasa anoya achienda kumba kwake havazotora here zvasara izvo vachinopa imwe mhuri nekuti zvaitotorwa muripo kana musisipo kudai so aiye ndakambomudza kuti mbozama kuviga oona kuti zvakupawa zvawasiya zviri ndizvo here kana sefi chayakatomboti sefi enayo pavakatotenga iwo nemari yavo imwe wakakamura pandakaenda ini ndikationa imwe iri mubhedhuru ndakati ndakazonzi sefi yape ndakatiudza bapeti pane sefi yandikaona mubhedhuru kanzi hamuna sefi pachati iyo ina ndikutenga iwo chitopota chitoviga bhozi haigare futi ukangoisa pachena kutoya kutokamura vakutoendesa kuna adzimai wavo ndokune vana vane profiti kavanofamba but havasi vavo aiwa handivavo handi vari kutuma pamakabva makaonekana here namainini takutovata amainini ndakatova tichisununguka zvenyu nhembe dzangu ndabvisa mbamamairaro kuti zvindi zvamaita zvoti munorarama mune zvinhu zvemumwe munhu ko ndakati mandigadzira kana ndakandashaya chakati vakatonditi sori munhu wamwari ndomhinduro yakandipindura vaitotora badza ravo vachitoenda kumunda
sorry munhu waMwari. But murume kumubvunza ndingati ye wakavaona ye kuzodini, but uyu anga asingarambi aitondudza chokwadi because iye aifunga kuti sezvandakati audana nezvei ndaitotaura nemuwe but ndida kunyatsoona pane pfungwa dzavo ndikati kuti pfungwa dzavo dzisi dzakadhakwa. Kana imimi ndimo mukadzi wencheche ndikachikuitirai shanje zongokuti aiwa baba madziba atapumane ingoita izvenyu. Nyange zvakanzi muri dofo rakaita sei munofanira kutombogayawo ipapo. Kuti munhu aitoti akatoona kana message anoita hondo yekuti ozongoti aiwa hai free zvenyu. Achitoya achitokurukura achitodiwa nezvitowanisa tichitofamba tese tichitodiwa nezvitowanisa kuti ko wamaipeta usizere zvikuti bani toziva zvangu. Ndiziva pandakatotsika. Makamonekera murume pamakabva kumba. Takatoti pandakatopedzera kubva ndinotoremedza akati ndikukumbira kuda urongedza hembe dzangu mumba menyu. Akatopindawo imomo akagarawo pambhedha akatondibatsirawo kutobvisawo zvimwe zvinhu zvangu achitokanda uko. Saka ndikuchaziva kuti kutiza kwana kuri papi. Aitotirongedzai? Saka pasi pomubhedha mavhocha ese ndaita zvokutengesera vanhu vhocha zvese kubvisa zvese apana chakasara tubakati zoita tokandidzira uko. Asi nhasi ndakufamba achiti makatiza. Anopenga. Ndinonzi kutorwara pfungwa ikoko dai ndakatiza kanga aiteka zvese vana vacho handiti akati handida kufa ndiri mupenyu. Ngabhadhare munhu anochengeta vana vake. Ozotaura kuti ndakatiza. Kana mutemo unondisunga ndakatiza vana vakadaro. Pani kutobhadhara munhu akuchengeta vana. Zvotozikanwa nasabhuku nevanhu muraini. Saka kutiza kwacho apa kuri papa. Saka izvinezvi amaipiti mukurarama sei? Ndiri kungoraramawo ndiri kugara kuchitungiso ndingoita zvokutengesa mumusika ndichienda kumusikawo ndichitengesa ndichidzoka. Mane table? Saka muchihodha munotengesa chi pamusika wenyu? Mazuva ano kunguya nzungu idzodzi magaka zvangosiyana siyanawo zvinenge zvichienda nenguva yacho iyo. Pobuda mari $50 munopa musikana webasa. Saka dai manga musiri kubhadhara musikana webasa, dai pasina musikana webasa, vana venyu dai vari pakaita sei kutaura kwatiri kuita kuno? Anenge atori mawani. Ndosaka ndakatoziva kuti nini gozi nini ona ndakamaona kuti ndivasiye vasina munhu anovachengeta vanenge vachivatarisa. Nesu chete nehavari futi hazvitoita. Zviro kuti kutsvaga munhu webasa uri kuti ndine mari handina mari ndikutambudzikawo. But nesu chete ndiri kuti nini wachona ndatoone dambudziko rokurwara. Ndakaita nguva yakareba shanda basa rakaomarara ndichidhabhura kuti uchaya zvidhina pamba paipa pakavakwa mabhaundi 2 efodya. Zvidhina zvangu zvakabva nomumaoko mangu 3-2 nemurume wangu. Zvemba hanzvadzi yangu nemuroro wangu ndiwarizonenzura tsitsi wakauya ukandibatsira ndakana hama yake kandibatsira. Hanzvadzi yangu inini akashaya zvidhina kusvika tipedze zvipiswe idzimba dzevakwe ndokuzodzokera kuDarwin. Kuvakira kwasha imba? Akanyaroora zvakaita seko zvinobva? Haana kana kuroora, mari yake tori sikimani. Haana ngoro mutemo zita rokunzi akaroorwa. Inyaya yekuti vanenge vachinzwira tsitsi inini. Aitobatsirwa zvakawanda nderarama upenyu hwemaricho. Kusvikira ndonzi nevamwe vamweni vangu unochembera muroora uchiita upenyu hwemaricho. Ndokuchiita maricho ehuswa. Ndikacheka huswa ndikapiwa $20 namweni wangu ndakatenga kuhodha shuga ndichitengesa ndichididi. Aitoita shanje funda aitoti kana ndizondoda kuya kunokuharire kuzohodha ndikuenda kuya 1 day ndichidzoka. Andozosiya wabika kumba. Ndosiya ndabika tea ndaimuka na4 ndobika tea na4 kana iri sadza ndobika na4. Ndoya kunokuharire ndakasvika kumba kuma7 onzi wazowire kuma7 ndoti handina bhazi raina ranga richinonoka kana tikombe ina zvinonoka kusimuka bhazi ndanonoka kusimuka. Ndinenge asikanzi ndosvika muromo uri munhu mumba makadzima moto ndotenga kubikira vana. Mai mukana mosiya mabikira tea? Ndichibika tea ndosvika ndotosiya ndacheka kana chimodho chavo. Ivo vachadya pabhenji papo aidha vasiya pabhenji papo ndochiona chisina kana kutovharwa. Chiripo pabhenji papo nekapa ine tea zvese zviripo pabhenji papo. Kuvana? Vana vaipiwa nambuya wavo ndaudza ambuya. Ava mbuya chinapa vana vavo vazukuru vavo vaichengera. Vana mbuya ndoaitowapa chikafu. Otona muromo uri munhu unonokere kubva kuHarare. Handina mota ini. Ndoita zvokubhururuka iri. Ndichitotengesa maraini anga ine mutima kuti 6 o'clock vanonga kusvika pamwe ndezvokwadi 6 o'clock dzaitokwana ndasvika pamwe ndotanga kubikira vana vangu. Asi ndoti ndaneta ndadini osvika nditongobika. Hata kwakati hama yangu yafa ndoda kuenda kwakati unonzi Isafiyo motobheki. Wakatozoitengesa wada kutenga fertilizer kuti watange kurima nemukadzi yeye.
vandakanasendera ora ndakatodya ini pamari yacho. Iye mukadzi uyu akazopindwa neye akauya pamba penyu ari musikana webasa achitotsvaga mari yekuchengeta mhuri yake kuzosvika pakukutorirai murume. Akayemura akati vanorima fodya akana kuti vane upenyu huri nani vanofunga neupenyu hwairarama iye. Munhu toti ndaitoti ndakatowana ndakatomboita free market ndaitotengesa hembe ndoti hembe dzimwe dzakasatengwa dzikagadzira iye ndaimupa vana vake ndichitomupa but nazinoti aiwa. Rubatsiro rwamuri kuda maipeti tichipedza program kumhuri yeZimbabwe kuti mukwanise at least imimi kuti musika wenyu ufambe mukwanise kureisawo mari yekubhadhira musikana webasa $50 kuti achengete vana venyu kunyangwe musiko zvenyu nderwechi? Inini ndiri kuda chero haidha mari mapamba evana kachero chinenge chine munhu ndinozvigamuchira nekuti zvakaoma kana musika wana zvakuenda yetiriko but mari yana haisi kumbotende haisi kutombobatika zvekudaro haisi kuwanika pamwe bhizinesi napamwe rakatomboita kakutokurawo pamwe zvogona kuita zviri nani nepfungwa dzangu ndinoti orit baba peta vakanzi varoora kuti vana vangu futi varamba vachigara pamba ipapo nemukadzi wavo nini nichibhadhara musikana webasa uyu musikana webasa achibikira ivo nemukadzi wacho ipapo pakandiomera ndakuti ndichitoda kubatsirwa nyangwe nemaadvice ndodii vanhu vacho ndovaita sei because ndakamboedza kufamba mumasocial welfare ndipamwe ndingaone zvikoro zvavo ndakazvishayiwa ende mai vangu baba vangu vakafa dai vari vapenda ndinotora vana vangu ndoisa kuna mai vangu ndotsvaga musikana webasa vari papi zoti gurosa ari kudyiwa nani namai vangu zvino apa pakatondiomera handizivi ndodiwa mhuri yeZimbabwe. Message yamungade kutaura kumurume wenyu sezvo pari kubuda mashoko ekuti makatiza vana venyu vakaremara ndeyekuti chii uye nekuvanhuwo vari kunzwa nyaya yekuti amai peti vakazosvika pakuneta vakasiya murume nevana? Haindoti kumhuri yeZimbabwe inini vana ndakutiza vandakatiza murume ndiwanansisade bosi zviito zvaita zvakaoma kuti unoona kuti pamunhu wari kutobatsira utopa mari orara pamubhedha nemurume wako iwoyo uye orarawo patsvina dzavo idzodzo aizvozvo ndakakundika handambotiza vana vangu kuti munhu akutochengeta vana izvozvo ndotomubhadhara ndini havana kana dhora ravo ravanobvisa sefi chakatopika vakati havatenge kwanosvika pakunonetsa nemukoma wana nhasi akatomuvenga kuti nondidzoti nditenge sefi pakudi iye akati vanhu vake anochengeta ngaachengete akaenda kuna vabereki vangu vakazoni mwana wenyu akaenda vakabvunza kuti saka ko vana zvikanzi vana vake ari kuchengeta vega saka kutiza kwaenda kuri papi musanyeperwe mhuri yeZimbabwe ndakatiza vana vangu ndikutochengeta ndo handina mari but ndikutovarira kuti munhu yai kuchengeta vana achengete vana zvakanaka chandisiri kuda kukurama chigara pamuchepa muchishungurudzwa nemurume zvake zvakutotaura kutopenga ome kutorwadziwa here amene handizivi munhu anonzi akatiza haachengete vana ende hatoende kana unotovaona vana vacho ndambotiza vana undotovada zingatoita 100%. Asi kana iye achiti ndakatiza zvaitobvira ndokwanisa kutora vana vangu inini zvandaita vana vari ikoko iye ozviita zvinokwanisika futi but angazozvikwanisa here kana akazvitadza vatori pamusha pavo achitozvitadza nezvi amen kuti anenge akuzvigona here nekuti iye anenge achitinga ndakatiza vana andambotisa nyaya yekuti vana vangu panenge pasina pari safe kuti ndinovachengeta kana kuti vibheta vagare pamba pavo ipapo vachichengeterwa vari papi vari pamba pavo pana baba vavo zvinonditi ndakatiza ndichichengeta vana vacho ndiye ari kubhadhara vana kuchengeta vana munhu akuchengeta vana ndindi kumubhadhara inini haana kana dhora rake raanobvisa kana sefi chaatotengi andichidza kuti nyange foni yangu akatombonyepa kuti aitozva kuti vane mari akatombonyepa kuti foni yavo iri kuramba nonzi aitoite plan kuti muvabate anogona kutotedza kana kutowacha ivo varipo nzi itai plan kusvika mavabata amai vevana otautanzi ndakatiza vana itaurwa nemunhu anofunga izvozvo semimi apa muri kuti akarima fodya muri kufunga kuti pane ikatengeswa yakutotengeswa izvinizvi mafloors akaopena panobuda sende here rinochengeta vana hapana anochengeta kavaka vanotuma mukadzi vemukadzika handi ndoane profit inyaya yangu bepero raiwanika ra2020-21 kwaedza airororo kana vanhu vachina ndoriverenga unyazokuti zvokwati ndandakashinga ndambotiza vana
nendaitisa vana ngaite zvese tozotaiwa daitaiwa ndikutsvaga munhu achengeta vana ndindi kubhadhara zvese ndindiri kuita ndaiti ndopaitaura kumuromo kuti ndakatiza ndambotiza vana ndikuchengeta hana kana dhora rakati nyangwe iye ari apa indiri apa so pane dhora iri wakambobvisa apa otaura ndakatiza vana musuna apa akapiwa $30 $10 ndoyabvisa $20 aisepi handiya kuti unochengeta vana vake vavo vemukadzi iye saka zvinogona kuzoita kuti nekufamba kwemazuva iye ogara apa imi ogara apa achipindura dzake nyaya iye imi muchipindura dzenyu kana mangwanani ade zvaitogona tetenda tese tetenda tese inini hangu handina zvakaona zvandinotaura iye anotaura akuchengeta vana otaura sabhuku otaura zvopera saka tingati iye zvakewo zvekuda kuti dambudziko revana ripere hapana effort yaakaisa panyaya dzekuti vana vafambe vana achine basa navo here akutoda vamwe ive nyange vanana kana kakuchenamira kavanovaita uri vanofunza kuti vana kuti hana kana chaanoziva pfungwa chedzo dzedzo pfungwa dzoche dzazitombori normal but machenamira anovaita soga ndofunga kuti vamwe mwana anofamba anotaura alright mai mukunyadzi maita basi yes. I would say, yes. Yes. Yes, please. Yeah, absolutely. Para ver se vai tu animal. Yes. Ini kemana nayo? Apa yang kita tahu? Oh, apa kugara? Saka atumbogona kugara ega mukapolite saizvi mukamisa muwiche ndozvandikanzvii okay saka ndiwo kwakuzvino
Anita. Anita. Right, I'm just talking about. I'm just talking about. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.